Ukaona uchizora kana kuti kumwa mapiritsi ekuwedzera simba pabonde pamunhu wausiri kuda kuroora, chokwadi ndechekuti hauna kukwana. Unoona dhara rine mhuri richimukira kuhospital nenyaya yekurova overdose achida kupefoma pamwana wezera remwana wake, unenge uchida kumbedza kuprova chii chacho. Munhu ari kutoenda kunokecha hure woona achikabira mapiritsi, ukuda kuseta rekodhi yei? Pamunhu wauri kunyatsoziva kuti hapana kana plani yekuroorana, ungori mujoro chete. Apa pamusoro pezvo wabhadhariswa futi. Munhu unoziva kwaakabva here? Unoziva kuti akasangana nezvipi here? Kungozvifadza iwewe wodarika unei? Varomeka zvimwe zvacho miskwai mimi, miskwai.